nyika yese yeZimbabwe yonzi dei vanhu vambotera maadvices avari kupiwa ekustopa kana kurejecta the amendment bill, nokuda kuti pane mawarnings abuda achinzi if you support it surely you're going to regret. Ndizadapinda mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino nhau ye2030 vakomana ine munhu pasi, nhau yekuchinja the constitution vanhu vachademba, vanhu vachachema ndoti vasubscribe like on the bell icon. Makomichi anobuda panguva inonyora chete. So these MPs are being arrested for stealing CDF funds, are supposed to vote for the president on behalf of over 10,000 families in bill number 3 passes. Our nation is being hijacked by criminals and cartels. Imagine someone stealing from the constituency development fund and wanting that person to decide for over 10,000 families. If this bill pass as Zimbabweans, we will regret it. If this bill pass as Zimbabweans, we will regret it and may never see freedom again. That's why I'm suggesting VP Chwenga should be our next president in 2028 to serve the core values of the struggle, one man, one vote, and to free us from Zvigananda. Though my developments are pangwa ine warnings ari kufaiwa nana makomichi achitidei vanhu vese vangwa nemuono semuonero wakewo wekuti aiwa nhau ye2030 nemaconstitutional amendments tichatozotadza kuzoona freedom again. Zvigananda in place, zvakuita zvazvoda nenyika, and panguva ine macitizens you be left sidelined. Ndokuti munenge musina the military force inokumiririrai, their power will be scraped off. Panguva ino zvinozobuda pachena kuti the power inenge iri mumaoko aiwa ezvigananda, and they can do whatsoever they want. They can dim kuti ngatiite zvakati, ngachinje zvakati, let's implement this and that, pasina kana direct input yamunenge munayo kana mukana wekuisa any input. Pina comment section medu dzafungo aim to pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.